Nenge muri kusema. Hai, wataiona zvao zvokuvhaira. Asanga achivhaira ninge. Mavhi achavhaira kupi? Zvazvokuita asikana anopesa mastreets wao achavhaira izvizvi taiona ine maronda. Zviri kumboitika. Hai, akusemesa ine maronda, munhu wese angozviona kuti aya maronda. Ndiri kungonzwa munhu wese ari ngoti hanzi ine maronda. Chii chiri kumbonyazoitika? Hazvisi kugadzirisika. Vanonyovhaira vasikana vatichaudza ndopisa house type yangu hatangozviona kuti ine maronda hapana nesangozviona maronda vaimbovhaira hakuna vanhu vanotomba kwedu kana chi ndopa kuda heopi noti kwane maronda zvaita maronda manje zvazoshata ndopa kuchidaidza isusu havachavhaire manje taakuchitenderwa kupinda muyadhimyamya taimbonzi musaswedera pedyo machero machani musaswedera pedyo nevana vangu tivadana vanhu vakomana vakanaka todanha nemari vari pizvo zvanha nemari zvane maronda pana mavhe atoti ndiyazvitotidaidza bva taenda kudanga zvikanzi tarisai yakarumwa mombe kuzasuku ine maronda ndakanzwa kuti hanzi yakarumwa makumbo haine maronda mombe yarwadziwa kuendesa kuchipatara ndio zvatotombotaura kuti zvipatara zvemombe chichini vaya vanyatsa kuziva ngauyo vaisoti haine maronda mombe yakarwadziwa vaivhaira kati chiteudzwa kuti inoda kubatsirwa mombe nekurunzi yakutanga kuora mombe vakuchitangai kudai zvakubhowa mai inogona kupora kuzasi kune maronda